2022. Kicking, and I am the greatest. Jaboki. Goma chakuti ndokunaka ndindacho platinum piece. Ela again. Zakatakwa. Purchase your tracks today. Zakatakwa. Zakadakwa zomwa burongo. Zakadakwa zomwa kitoko. Zakadakwa zaputa guka. Zakadakwa ona zakapaka. Zakadakwa zakarukutika. Zakadakwa zainzi zichaitika. Zakadakwa zakadichoka. Bisi na elaya tenga takachila tirimo mgeto tichitenderera mari yakadira hatina watinochka hatina watokwata hatina anotibvunza patosvika unosara vakatyoka platinum piece ndoita zvandinoda handina anondibvunza mari yakadira ndenga ndakapoketa handina anondibvunza. Zakadakwa taita moitirwa zvechipini asi kuti kwedu hazvina hunhu kuvenga kwatiri hachisi chinhu nokuti zvatinoita hatina mugano. Mirandi vaudze zvavanonzwa mashoko anobaya seminzwa ndoda vapindure kana vabvunzwa vachapepuka pachigaro ndagadzwa. Dzungwa kusi kungwarira wanzwaka ukawanza labhalabha tokuzvaka usasaisa ukaona takapaka nechipakera ndogona kukutaka mari ndeyangu yandiri kudya iwe usandibvunza ndati mari ndeyangu yandiri kudya iwe usandibvunza nehwanade. Zakadakwa munhu wese anovenga king ela yendo mukazita takumuti chimtuwana magetsi kugwina electric cable kudziya saka ini ndati mushana una vaitonda kundimisa.